Okay. Ai ndakarwadziwa hangu handidi kunyepa. Kuti murwere wakadai hauna kana dai uchisheshirana nababa acho. Hauisi yonini shungu pane mwana unoziva. Major Street wakasiya dai akambopuwa dzimwe shangu. Dai akamboshapurwa. Ambozwa. Ochizopuwa hake mutongo uyu. Suchiriza pajecha pananya hanana. Akomana 5 ari 6 akarohwa wadonha akada kusumuka wabanwa bhusi wachifamba nehuma kurima pasi. Buya dzikauya kuuchira tapotenda. Ukatoenda futi kune mapurisa kutongwa kunyaya kukoti. Mapurisa anosaidhira mukati. Mumashure makore mairi apfuura vakatombondibaya nendani. Manyangariro anzi wairova kanzi takati mai wanga ari katete asi bhutsu dzaikandwa mukati zvibhakera zvacho waikwinyira hembe achibva anzi wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yaba kanjanda uyaikane muone. Tangire paukama hwenyu na baba Atembi wakamira sei? Inini na baba Atembi tiri mukova nemuning'ino. Ini festival yemba mao. Kukura kwake takakura zvakanaka. Muri vangani mbamenyu? Tiri 7. Okay, iye ndio chingani? Nguve 5. Right, chipeitiswa. Mati wakakura zvakanaka. Hundi. Apa sina problem. Pakukura kwake hatina kuona problem. Okay, chichakuitika. Tingati kuzorora kwaakaita. Takambonga takaita tiri pamwepo. But nekufamba kwenguva takazongoonawo zvinhu zvichinja. Idzo nyaya dzake dzakatoitika idzodzidzi. Inini haana kana kunditaurira. Mukadzi wake haana kana kumbotaurawo kuti tionetana nemukadzi nemurume zvakati. Hapana. Tongozwawo akutonzi atosungwa. Kwamutari. Kukoti. Zvese zvekungoita zvekungodi kungonzwawo. But iye wacho kuti auye achito mukoma zvakadai hapana. Hawi. Kubvawo pakasungwa mukadzi wacho kusvikira nanhasi kana kumbouya kuti iwo mukoma ndakasangana nedambudziko rakati. Saka ndakangoto ini handibvunziwo nekuti kana usina kutaurwa chiro ukanga wakubvunza zvonga uri kutsvaga zvakawanda pane munhu usingadi nezviro zvake. Saka tingangoti hatinyatsi kutopindirana kozi kana musingapanani mashoko hapana kupindirana. Hapana kuwirirana. Mumashure makore mairi apfuura vakatombondibaya nendani. Iye baba Atembi. Asi zvaka zvakonzereswawo futi nemukadzi wake taforoma zvidhina murume wacho asipo. Tochiti mainini uya tichaya nezvidhina iye wakanga ati ndoda 2000. Tobva taforoma iri 12,000. Pakuzosheyana nababa kwavotiti mainini zvidhina izvi onai makaradhi akawandisa. Zvisina kutsva. Saka uyai tione kuti toita sei. Toerengerana makaradhi acho iwawa kuti uyu hake uyu ake. Obva ati imimi itai. Ndikati inini time yacho handisisiri. Kozi yanga yatova time yekuda kunayawa kwemvura. Saka murume wacho auya ndakandokarika kuona murume wacho atouya ndiri kutorima muyadhi muno apo. Akutoti iwo uri nyima mukadzi wangu zvidhina sei. Ndoti inini handisira zvekutaura newe because ini hana kuti kuforoma zvidhina nani. Newewo. Mukadzi wacho wadi kuya naye. Kati ndo wajaira. Wajaira kutsotsa. Kwakutokumira ng'ombe dzandandinadzo. Akumira ng'ombe dziya imwe ng'ombe kwabva yatotemwa negecho. Dzikati ona zvawava kuita manje.
wakutemesa ng'ombe negejiwo nenyaya yewanga wasipo wadii kuya nemukadzi wako taura mukadzi wako aripo uri kutotamba watondibaya nerekeni usadaro chokwadi bai manje ndakabaya kumusana uko saka kwakutoriwo namwe nanatezvara edu ipana mujari aitobva ndo akatoti usati baba apefi regera kudzosera tiza udi ubvepo obva ndakuti ubvayo kwakutoya pamba ndandengadziite faya kuuya uri kuramba achiteera wanga achitotera mai pana kwabva achitopengawo akati kana uchida kuuraya tichindiurayawo nenini wacho ndokuzotobva kobva aenda kumba kwake obva ndaendaona baba kwako ataurira baba anga achipuwa asati ashaika baba edu kwako ataurira ndozvaita chi komana baba akangoti taurira naye mudini mugadzirisana akutoti wakaromba azototaurwa chimba chawakawaka ichi ndechekuromba zviro zvionazvo ngezvekuromba baba yando ataurira zvese akati zvimwe zviro ndezvekushaya zvekutaura kuromba kwacho wakaromba papi zviro zvawaindoita tichiona obva tadii kobva zvangoperwa zvakadaro but ndakatombozouya futi kudzorora munhu obva tatombopinda mukondisheni kwenguva shoma naye ava kutondidaidza mukoma uyai mundiwakirawo kicheni yake nobva ndamuwakira kicheni yake ndamuwakira kicheni iya ndakawaka nekuplasta mafloors zvese ndapedza kobva ndigadzirisire futi chibedroom changu ichi kobva ndaplasta kobva obva tibvisai rufu yanga yaripo kobva ndabvisa rufu iya kobva aisa maengo lines ake kobva ndarufa pakuzowakira padenga ndione watodaidza umwe bhiridha nana ubvunzi kobva ndatuma mwana pana ndikati ndapohwa maturusi angu kobva mwana aenda akanzi enda kutaura kuti makandishaishira imba yangu saka ndaisa umwe munhu here kobva ndangunyarara svikana nhasi mari iyeyo haana kundipa andakarinovheta kabedroom kake kacho ikoko haana kundipa ine haana kuibvunzawo kusvikira naizvizvi saka upenyu hwacho kungotarisana asi inini handina zvakanyanya hangu ba zvekuti ndingabva ndamuti munin'ino wangu handimudi kana udii haiwa asi iye ndiye unongondi selekta wake saka iye ndiye unoziva zvandakadii zvandakamutadzira ndokunga ndonyaya yangu padoko saka pane zviri kuitika kumba kwavoko hamutorina zvamuri kuziva hapana kana chimwe chandiri kuziva kutongozwa semaurira maita muchitaura senyaya yenyu kuti nyaya iyi makaionawo here kwati takaiona but iye kuti auye ataure kana mukadzi wacho kuti auye ataure hapana ngatimbotarisa tione kuti kukura kwake mwati first name anonzi nezviya rasta tongomuti rasta pachitupa anonzi abrahamu iye abhu kukura kwake kwese kwaakaita wainwa here anga asingamwe kwakazondotanga munhu wakutangawo kuenda kumabasa ndokwaakazongotangirawo akuitawo mari dzake asi hamuoni here kuti pakupesana kwenyu kwese nekunesana naye hazvina influence here yemadrugs nembanje ipo papo handingachanya kubva paizouyapo nendande achidini ipo papo handingati madrugs because wanga asipo pataiforoma zvidhina 1 ndingatoti mukadzi ndiye wakataurira information iri wrong nei kune murume wake kuti abva mukuru pamwe akazodai zvaasina kutombouya achitaura kwendiri kwacho kana izvo nyaya yazvidhina ini ndakangogumira pakuti maini nouya tishayana ichi zvidhina zvisina kunyatsa kutsvaya because inini time handichaiwani yekupisisa patsvaba akati mimi itai ndoku wrong information yakazopa murume kuti akati handina kupihwa kana kuti akati hapana wavo unozoziziva kuti akataurana kuti because hatina kuzobvunzisana akangoona raabongozo zaakutouya yei okay saka problem iri kubva pakuroora kwaakaita tingati mukadzi ndiye unonyebera murume zvisizvo okay alright saka muchadii kuti muyanane nemunin'ina inini
ndinoti kana akauya achinditaurira handizvese ndinozvigamuchira. Asi kuti ini ndiende komubvunza kuti ndakazwa kuti ipopa handipakwanisi. Iye ngaauye sezvo ari yemudiki. Mukomana ndakadai kana kuti ndakasangana neproblemu yakati inini zvese ndongozvigamuchira. Okay. Ende handitomborina daka naye zvekuti handine daka naye handina. Okay. Zvakanaka baba. Mai mune chekuwedzera here apa? Chekutaura. Taura ichisu. Inini ndiri mai guru waBaba Tembi. Kukura kwaBaba Tembi ndakaroorwa ari grade 2. Tichikura zvakanaka. Kudzimara wadanane nemukadzi wake. Kuburikidza futi atondituma kuti mai guru here ndichestireyo. Wabva ndachesta. Asi ishi zvakubuda pachi ndivakaronga zvakubuda mahwani. Taiwirirana nemukadzi nabonini chaiya icho taiya ndichaiyawo munin'ina wemurume wangu. Tichiwirirana kuburikidza nemukadzi. Kubva izvaakaroora haatenderi kuti awirirane asi anoda kuti hama dzake adanane nadzo. Okay. Saka ndakamboenda futi wapuhwa mari naBaba kumbeu wapuhwe $5 abva wasara nechenji yangu wabva ndaendeye kumba kwavo. Wati mainini ndaurira mari yangu kasapuhwa uchabvaona bonini nako. Kwabva ndadzoka futi mainini ndiri kuda mari yangu kaza uchabvaona bonini nako mari yako wakatoishandisa. Kwabva ndapinda kumba kotore bhutsu dzarasta dziya. Ndatore bhutsu dzarasta dziya mainini kwako bvuta. Kwabva anditema nechidhina. Kwabva ambonitema nechidhina mainini naye. Kazi bva panapa hausiri hama yangu ba. Dai wozotopinda mumba medu maunditorere mabhurukwa angu kana kundizondigadzira. Mumba muno munoti inini munodipindwa nemadzangu nanatete angu. Akangana kuti ndimi makaitoti ave. Akangana kuti ndini ndakapfimbidzira. Kwabva ndauya zvangu. Boni naye bva ndazoonana naye kwabva tamai guru ndazwa kuti mazoya kumba ndakati ndachida kutenga mafuta mariyo handitorina mafuta emumuriwo. Boni naye kwabva zoti ndipe mwana ndomutorera kumatakado kwabva ndazopuwa mafuta yana baunini. Kubva ipapo kwabva tazokanya nawo zvidhina zvatawana baba izvi nawo ndandinoone mhuri yangu iye akari ega statiri 4 nemhuri yangu naiwo. Zvidhina ndikakanyisa murume ndazorota murume wangu arwadzirwa nebasa ndikatsvaga vanhu vaibatsira kuronga ovhoni vandaabhadhara kuti vabatsire baba ndini nekuabikira iye hana ichaakaisapo baba kutema huni kuita zvese. Burikidza bva vazoyazve kwakoshasha kutaura murume wacho kwazoya kobaya baba nendandi vakamboita noezana akaungana. Kwakubva zvauyazve kwakoshandisa baba ugadheni kumba kwako waka asi hapana kana kubhadharwa. Vaburikidza ushungu yaanotoita anotouita anotougona. Akabva apazve mwana wangu richo mukomana kuti ndiwakirewo danga rangu rembudzi. Mwana bva awaka danga riya rembudzi. Wafonera bonini ndakuda mariya. Ambuya wangu ada kuuya nemwana akabva kosunungukwa. Ada kuuya ndizoonawo chekudzose mwana. Bonini kwakuti ndopuhwe namainini. Mainini naye kwabva azoenda kopa mwana uya mari kwakomupa mari isiriyo. Bva apa kamwana kake Tembi kuti ndochinje mari kuda kupa mwana pa $35 kwada kumupa $15. Mwana kwachita ndipe Tembi mari iyoyi. Ndira kutowedzera mari yangu kwabva apuhwa mariya. Saka mainini akazoya ambuya uya aripo mwana wangu iye akamutuka zvisingaiti. Kumupinga achamupindire mutoireti. Ambuya wake ari pano kumufunura. Kubva ipapo hapana anofambira umwe kana anoenda kudzimba dzeumwe munhu. Kuburikidza nemashoko ake. Izvozvi ndinochema nembudzi kana mukapinda mugadheni ndimo mavanofudzira. Bva kubudisa mudanga mavo kuise mugadheni mangu. Muswero ndakanhonge matauro emwana wake arimo ndikati mainini kuitawo ira kati nditembi. Tembi haatozwi handitembi. Right, all right. Video remwana achirohwa namai Tembi makaroona here mai guru? Ndakaroona. Makaroona sei? Rairwadza. Saka mutongo wakapiwa naMajor Street weCommunity of Service makauzwa sei? Tinoti wakagona wakarerutsire pamhuri ndiyo inotirwadza basi. All right. Baba mukuru video makaroona? Chokwadi. Makazwa sei muchiroona? Rairwadza. All right. Zviri kuenderana here nemutongo? Zvisi kuenderana basi tinoti hurumende yakatigonera panyaya yevana.
Okay. ndopatinongoti aiwa yakatigonera. Vana ndo vatinongochema. Saka maiguru muri kuti chiko maakudemba kuti ndakachestera munhu asiri here. Ndinotombochema kutoti ndakaiteiko. Saka maakufunga kuti kuchestera zvebaba munini umwe here. Zvichapamwe. Hazvichaiti. Ivo ndo vakawandituma ndikati ekere ndotaure nawo semwana wasahwira wangu ndaitamba namai acho. Asi zvakundiita zvache. Handichisiri munhu akamuchestera kuti agare mumba imo maafungiziva kuti ndini. Wanondoshupana ipapa pamba papo. Wagadziriswazve asi Okay. hazvina. Okay. Mwaita basa maiguru. Alright. Baba mukuru. Baba. Mazvita chiwa. Tinotenda. Mwatigonera mambotipa nguva yekumbokurukura. Vanhu vangaonetsa kuti ndozvamongotaura nababa aTembi namai Tembi nehama dzemukadzi. Ko hama dzemurume dziripi? Alright. Imi mwanyatsotaura hamuna daka nemunin'ina wenyu. Asi munin'ina ndiye asiri kuuya kuna mukoma. Akuvhura gepi. Maiguru akati zviri kubudikidza nemudzimai uyu. Saka chiregai tione kuti Mwari unotisvitsa papi. Ndiye anopake murume masoko asina kunaka kuti asade hama dzake. Kuti kudaro. Kana iyo mari yababa hatitoti haana kupuhwa, anonga akapuhwa nekuti imweni yacho aindopuhwa aindotipe dhora achisirwa nemurume. Saka iye ndiye anonga akahya mari iyo. Saka odini baba munini osiya mudzimai? Hatingati vanhu ngavaparadzane ba. Ngavadanane, ngavagadzirisane. Zvinhu zvinake. Zviro zvinake. Ukama hwenyu hwakamira seiko nababa aTembi? Munin'ina. Okay. Right, nyaya iyi yekurohwa kwemwana makaizwa? Ndakatoinzwa ndiri Harare. Muri Harare. Makasangana nayo pamedia? Okay. Makaiona sei? Inorwadza. Unorwadzikana ufungidzira kuti asi chinyi mukadzi yamhuka kana kuti chachi. Handi kurohwa kwemunhu wakatakura mimba ye9 months kwarohwa mwana kudaro. Ndakatotanga kuzvionawo chichipokukura. Muroere wakadaro. Kunoku kando kune mukurumbira wokuzvamburwa kwevana kubocha kunoku nezvitirobho. Anga aine chitirobho ka. Kurohwa nezvitirobho kwaingako. Asi waitwa zvokunzi ndokurohwa 2 kana 3 kana 4. Une zvaunonga washaisha. Uchiverengerwa nzi nekuti chimwe badzi unonaka nacho. Waitota ronzi wakutota ronzi rapera wakamboshaisha chakati. Ukazoshaisha zve chakati. Ukazoshaisha chakati. Izvisvikira gore no ururamba uchipinda. Zvawanda. Ndombokurohwa. Ndakumbotsvete shamu ndakutore chitirobho. Utsvete. Wobva wanzi ndoda kukurohwa 4 zvacho izve pamwe zvaipetwa zvine mufosi. Uchibva warinyasozwa kuti ndarohwa ndichazozviti. Okay. Zvino zvekuti unosunga makumbo. Maoko. Kwakugarira. Mwana achitambura magadziko achirohwa. Wagarira musoro. Zvitirobho zvacho waiziva kuti zvinosvika papi pemwana. Pamwe zotodzika kunhengo isingaiti. Uri kusumudza makumbo achidai uri kurohwa basi. Kakazopedzera kateramira zvakunaya. Wanga atorwadziwa kwakuri kutoneta. Alright. Kwekuti mwana pamwe kufema wanga asikachadi. Zvakutoda kuzaridza. Okay. Ndakarwadziwa wangu handidi kunyepa. Kuti muroere wakadai haunaonaka. Kana dai uchishashirana nababa acho. Hauisi yonini shungu pane mwana. Unoziye mwana wacho. Right, baba mukuru. Vakazosungwa maini. Vakaenda kucourt. Major Street akapa mutongo wecommunity service. Nemarwadzirwo amakaita imi muri kuutambira sei mutongo? Handisi yangu kuti wakanzi chii. Vakapiwa community service 6 months vachishanda pachikoro apo paChinyamuchesa. Aini ndo pandaa ndichitofungawo ndichitoti dai asavharirwa. Apuwa mutongo kuti ashandire ari kumusha achidzokera kubikira mhuri. Achidzokera kubikira mhuri. Asi achimbowana charge. Yekumbodisciplinwa kudaro. Chimwe chakati sarire chandakaona Major Street wakasiya dai akambopuwa dzimwe shamhu.
dai akamboshapurwawo Eh. ambozwawo ochizopiwa hake mutongo uyu nekuti iyo zvinhu zvakapedza kushandira ari apo haana kurwadziwa ba paimbode shamhu paida shamhu apo unozonga akazoda kuti mwana akadii shungu dziya dzikauya unobva akazondocherechedza kuti ndakamborohwawo zvinorwadza haazoiti imi muri kubva kuharare nhasi mati mamboonana here namaini hatisati hamusati nekutoonana handidi mwoyo wangu unorwadzikana mukatoona nawo zvinobva zvatanga handimuchingamidzi makapinda kutorawo chitirobwe harohwe asi iwe wega mwoyo wako ndinochinofunga kuti asi mwana wake eri chaiwo zvaakubuda zvichitaurwa kunzi mwana wamaiguru wemukadzi wekuenda nyangwe isu ndo zvatakanzwa ndimati mwana wemukadzi wekuenda upi mwana wake dangu toitirana nharo kusvika ndazoti imi chinitaurirai kuti mukadzi wacho wakarora kutanga mwana wani okay anhu kwakushayiwa wii ndaka ndo mukadzi wake kutanga asati amboramba nomukadzi mwana uyu ndo dangwe racho ndomazoti muri bamukuru ndakati muning'ina wangu une zvinhu izvi anhu azhinji ataiona angasikazvisi ndamuziye mukadzi mukadzi wamuning'ina wangu wachizotaura kuti mwana wakwanhinginao ndiri muvhireji mumwemo okay saka baba mukuru inini ndichizogara pasi navo mainini nababa munina ndiri kuona kumba uko kuine maproblem kune kunetsana zvekutoti mereji yacho iri kusheka tingangoti yakamira negumbo rimwe kungahova saka imimi mune zvamunonzwa here kana zvamainzwa kana zvamaiona pamereji yevana venyu kuona nezvatainzwa yedu sezvamanzwa aya ambotaura kuti hatinyasi kupindirana chatinoti kusaipindirana zveshuwa zviripo mukanzwa munhu achiti inini zvangu mukaona zvangu musapindira banopedza ndika zora kuti unongasikadi akudi kuwirirana namwe wakamboutaura mutauro iwowo kuzosvikira akanetsana futi nemukadzi anetsana nemukadzi akaenda akatukana osvikira pana atezvara mukadzi kwakubva aitaura kuna ana atezvara ana atezvara anzwa tiri kututa mhunga taituta panapa zviya tatapedza kuti tatiri kwana baba asi tatabva kututa mhunga baba kwauchizoti ana atezvara auya achitotokumbirawo mwana wenyu kutaura iye tiri kuda kwamboaenzanisa akanetsana nemwana wedu achitituka kubatanidza nesusu wakandonzi hezvo zvakataurwa uripo akanzi chiendai kwautorana baba wasara takautoungana namwe aning'ina ayanga aripo namwe muning'ina watatinaye futi akanzi komana teerai yani muning'ino monzwa kuenzanisana kwaanoita nana tezvarawo isi kubva tati aiwa wakati yangu ndinopedza ndega mukaona ndaita nyaya yangu musapindira ndinopedza nani ndega saka unopedza baba akati aiwa ndatiendai sekuti teerera mutemo wababa takati zvaroramba achitiendai regai tiende kubva tasvika ipopo aning'ina acho anga atumwa ababa emukadzi atogara apo ari 2 nekanzvadzi kacho ana baba acho achibva achisvika nemuning'ina wacho mumweni unoteera masoro mababa acho tandoti makadii aya ari kubvunzwa nyaya ari kukakaudzana murume nemukadzi ari kubvunzwa ndiana baba mumweni ana baba acho paandosvika ibva ati kwii mukwasha ngadhonorwa akwezvo yowe bvudzi richidzurwa richitsvetwa apa isi tandogara takati aiwa tipindiri wakati ndopedza ndega tazoona kuti murume warwadziwa bvudzi rodzurwa richitsvetwa achibva achida kutsikwa negambutsi wakandouya kuwirira makumbo mangu ova ndazobata gambutsi riya ati ababa kuchiurayira ndo paakandonditi ndii kubva andoridza tsamwa ubva adi uya wakabva apokonyoka wauchitiza wauchitotuka futi ana bambwa akwasha uda
waumhanyira nawo zvaisvisana ugomo. Imimi simba renyu rakalimitwa pamasoko ekuti ndinopedza ndega yangu. Hey. Kusvika uko wakanzvenga akugomo kubva asiwa. Wachizodzoka taapana baba tatapedza kurondedzera hedu baba uri ndo zvaitike kwetabva. Iye achosvika. Ndopatazomuti nyaya yako iyi shamwari enda kumapurisa. Asi usaendesa pagondo. Endesa kwa kumarange. Ndopakaenda kumarange. Svika kwamangara nyaya yake. Achibva iya kwausungwa nabambo acho neye mudzimai wacho. Tazozwa kuti mudzimai wacho wazodzoserwa amurusi makondo mamanyura mota ingaiuya nemapurisa ekwagondo. Achibva adzoka aya kwauchizosvika ana nabambo acho kwakuzobviswa mafaindi. Okay. Unzi maidzuri mupasha muchirowa sei. Ndokwakuchiuya. Auya akanga atonzikwe munofanira kumupa mari yekuti aende koonekwa ndidhokota. Muri wako maita nokudzora kuti mwiri wake uri right here. Saka wazosvika kuno iye utaurira baba akati iwe urunzwa pari urwadzi akanzi hapana nemusoro mangu badzi mawadzirwa bvudzi. Hanzino mari unoida here yekuripirwa ndiana Tezva. Baba kwati dai ndandirini handisaida. Mari yekuti abvisa yanzi nemapurisa iyi endai mumubvisira mari. Abvisa iwo unati aiwa chitengera yambu yangu shuga ngokuti panozoramba pane kumakana. Zvishuwa wakaitawo kudaro. Ibva ndoti ana Tezva acho akauya kwakuenda kuna baba. Takazondozwa kuti akauya nayo mari yeku kuna baba vati taupa mukomana. Uyu akazobva ati ai chindai motengera madzimwari angu chishuga. Kubva yapera kadaro. Okay. Saka izvi zvakutanga izvi pandakamubvunza nyaya yekurohwa ndakambotaura naye. Hanzi yanga iri nyaya yekuti vana Tezvara vabvunza chuma. Inini ndakati izvi handinaba. Zvikazi chimboti tsvagire mudzingo. Iye akati ndombokupai mhunga. Ana Tezvara akati watidheerera udo tipe mhunga. Ndo pakatangira kurohwa kwangu. Ndizvere. Ana Tezvara aiti waititukana maitukana nemukadzi wenyu. Uchibva muchirorana nemukadzi uya utituka nezvinyadzi kuti zvidini. Osaka pamwe zuva remhunga iri rarari. Rinonga rimweni uyu. Handiti. Apa yanga iri yematukano iyi. Ekuti muri kutukana mumba mwenyu mwakubatanidzira nesu. Asi kunoka kunyepa kwakaita mukadzi wacho anorura. Okay. Munhu wakangwarira. Mukadzi wacho. Inogadzira. Asi wenyu munin'ina haanawo here problem. Imi. Munhu uchinga uchindomwa. Umwe unorambwa nedoro. Ndozvandiri kuona ini unofanira usiye doro manje. Chinzvimbo chokuti amwe doro unomwiwa nedoro. Nedoro. Kumudzora haazodzoreki. Okay. Mukadzi wakamboitawo zvechikomba. Mumbamo? Nemunin'ina wamurume? Murume enda kubata. Asi haana kuya akamuhereresa kana kumuponda aba wakagarisana wani. Pamwe wakati sezvo ari munin'ina wangu. Saka ko yandiri kumbonzwa yekuti mudzimai uyo anomborove murume. Ndiye chokwadi. Takaizwa kumashopu. Ungozwa. Takakazi yakatoitika takatoizwa neyo kumashopu. Hazi murume anombozvindikirwa nemukadzi achingo. Akugarirwa che. Iye ndaimubvunza kuti unorohwa here kazi anotozviziva kuti ndezvekuhwanza. Ndinotobaka. Handi kunyepaba. Iko here. Handi kunyepa. Muri kuona maji yabva yandirangaridza dhirama rakamboitwa neanonzi Anzani Bhutisi here. Mukomana umwe murume akauya achiti ndoda kuripotawo kesi yangu. Ndarohwa nemukadzi. Mupurisa wacho akaoma kubva pacheya kudonha kusvika pasi. Achibva ati mira ndinoda kunyorera nyaya yako asi mira ndimbotanga ndadaidza
ndidaidze ubwa wangu ari mukati mozvikadzi paadaidza shamwari uya kuno uya uzwe nyaya yeko achioma nekuseka saka paidzidziswa kunzi varume vakawanda vari kukuwarira mukati nenyaya yekunyara kutaura kuti ndinorohwa kana kuti ndakarohwa muri kutaura zveanenyeba uya anoshawa bereke mukadzi pajuzi aiwa kana usi kuti utawe bereke akadzi arume azhinji kana ukatoenda futi kune mapurisa kutongwa kunyaya kukoti mapurisa anosaidhira mukadzi iwe ukazosvika imo kuti ndarohwa iwe kurohwa chaizvo akaitokurohwa nemukadzi unonyepa iwe rume rakadai nangwisa mai rine dumbu rakadai rorohwa yanga mukadzi katetetete ndiyarangarira mazuva rufu rwamaiita po murume wawirwa vhasheti wanga takagara pachiruu ndati asi onini Rukia uchikuita here zvaita pane murume wako musoja nakusandizoziva kuti murume wacho wagara pasaidi kudai ati ndazwa kuti maswera here ndati uchikuita hanzi kudii ndati Rukia wairohwa koma tiri kuchikoro akomana 6 airohwa ndiye uchiriza pajecha paya pananya hanana akomana 5 ari 6 akarohwa wadonha akada kusumuka wabanwa bhusi wachifamba nehuma kurima pasi uya dzikauya kuuchira tapotendo murume wacho achibva saka murume wavhasheti machi wakabva ati ndei kutarisa iri kubva ndachitarisa madhumanisa madziso kubva ndachiisa madziso kubva achitipwanga kuseka mai murume wacho ndekabva aseka hanzi maafunda naye takati panyanga hanzi wairohwa kanzi takati mai wangari katete asi bhutsu dzaikandwa mukana zvibhakara zvacho waikwinyira hembe achibva hanzi muriani wacho takati handinoita muzukuru airashumbaka ndondoona nyangane nana mutasi akanzi akanzi uyo ibhinya hanzi mukamuona muchamuziva takati achiyamuziva akanzi sekuru kaimirai ndimutaurire akanzi munoziva sezvandakaita ini mukandiona nemuzukuru wenyu munoti handirohwiba ndiri musoja ndinoziva nekarate asi ndiri kubakisa hanzi haticharohani kubva musi waakandirohwa hanzi ndaisouya ndichimurohwa ndakadhakwa zoti umwe musi ndichibva tanetsana hanzi achibva ati baba yamwana ndadini undosvika noundishungurudza aibva ndati ageta kuti buda munhu ukanonoka ndiri kutokurohwa izvozvi hanzi ubva aramba andogara hanzi aiti hausi kuda kuzwa mbama aibva ndamuti mbama wasumuka zvakanaka mirai ndibudama ndichibva ati semudhodhwa hanzi atamba ndimuno muhandei iyo bedroom bedroom aitati nda uchimurohwa kusina anakwe aisvika dhore repabedroom dhwa akati hanga tichirohana hanzi kuti kwinyire hembe takati mukadzi uri kuda rohwa kuti asi kuda kufa hanzi pandakada kumuti chibhakera hanzi munzvengero akandiita ndakashamiswa aibva ndachenzimudziso tacha aibva ndati pamubhedha dadene hanzi achibva abata muoko wangu osumudza hanzi baba mwana sumukaya ndiri mati muda undiro ngatipinde ngatirohani hanzi pandada ndinyase kuro mandati pacho hanzi handakabva ndambira kuti kana shumba ukaitara nekuti hanzi hana kana ndana mambo mutasa hanzi kana hanzi wamboramba akamira ndakarara ndakatarisa nedziso rimwe kuti pamuda undirowa futi yaibva kwabva ndimutsa pasaidi pangu gwe kwatoisa muoko wake pamutsipa mabendeketwa asi naida kumbondirowerei hanzi kubva musi wacho nanhasi handisatorohwa hanzi arume atirorohwa asi hatizotauri pachena kuti tirorohwa vakawanda vanonyara no wangu rasta anyari manje atotaura kuti arume hanyari andotaura kuti ndinopiswa saka hama dzangu maita basa tambokurukura tava nenguva yakanaka ndoda kumbotaura natete mukadzi uriwo pamba itawo huku dzidza kugara pamba pako handitika inini panapa ndinotoite project yangu yehuku ndinotoshaya kwekutengesera basi izvozvo zvaakuda kuchibatsirana handiti ndimwe akandomutora here maiguru hauyizve
Tichimuedze pana mai guru tichimuti ngatidai. Imbomutsvagai muti iwe shamwari uchikuziya ere chegore riya. Mutsvakei. Mutsvakei. Zvakatopera zvakanditsvakira zvikatodarika. Makadii tete? Makadiko. Tinofara hedu. Iri sei mwiri? Iri nani? Handiti? Tambotaura tese ndinozi Kanjanda. Tambotaura tese nguva yandasvika ndambokumhoresai. Ndazvizwa kuti mandimhorosa zvikazvina sekuru aoniba. Aiwa. Alright, ndini ndauyawo pana ndiri mutori wenhau. Ndaa ndichida kumbozwawo, makambozwawo here nyaya yababa namai Tembi yekurohwa kwemwana, yavairohwe mwana? Yamai Tembi? Ndakatozozwawo atoroda. Okay. Alright. Makaizwa sei? Ndakatozozwawo ndimbuya ari kuti tete izwai muroro wenyu zvakaita, wakarohwe mwana, wakasuke mwana makumbo, akasunge maoko, akamugwarira ichimuruwa. Asi kwayakazogumira zvai kuti wakazonunudzwa ndiani, handina kuzozviteererawo, ndanga ndindoriwo zvangu mumba mangu. Asi kana yangatobuda zvawo, tichichitozozwe kuti watorwa nemapurisa. Ino kamwana ndiko katadze kupande statement kuti zvazi ndimaiwo kusandidudza here apena. Kati kamwana kochitoti ndii ndakashasha heni ndakadano. Ino ikaza anoramba rei kwamutare. Titozozwa ikazi hazi auya azi munosenzere pachikoro. Okay. Ndiro zvandakandozwa, handidi kututsira zvangu, ndinoswera zvangu ndega pano sekuru, hapana ndinoti unozombobhuyawo kuti pana. Makazwa sei pamutongo waakapuwa wekusenza pachikoro? Pachikoro ndakatozwa kuti unosenze pachikoro. Makaugamushira here? Kirine pachikoro. Ndikati kuti azi hatikuvhariri hedu tokupe basa repakirini, ndiko kutaura kuti ihurumende ranonga apuwa kuti azonoti 6 to 6 payoto iyoyo, kuti anyazi unotange basa rako na 7 wechibuda na 11 kuti vazonobuda na 2 ndiro ranofanirwe kutedza. Kuitire kuti mazuva ake akwane. Takambozomwe waisenza iyo kuchindwi iyo, asi waizi unofanirwe kukwanise 6 months dzako mubairo wako unonga wapera mutengo wako. Kwaizotongerwa kwacho edu hatisaizviteerera, ngekuti kuteerere zviro zvemumaraini unonga usikadi kusenza zvifambo zvako. Alright tete, mwaita basa. Ukama hwenyu hwakamira sei kuna baba Tembi? Mwana wehanzvadzi. Mwana wehanzvadzi yenyu? Alright. Mwaita basa tete. Atenda shukuru. Aiwa. Ndo zvimwe zviri kuitwa namai Mupingo izvi. Vari kuchengeta mabroiler. Nyama iri pano kune vanoda huku. Tichakuratidzai kune dzimwe dzakura. Idzi makapinza rini mai Mupingo? Idzi dzane 2 weeks. Dzane 2 weeks. Mati mune ngani? Mune 50. 50. Alright. Yes. Idzi mati 50 futi? Hombe mati dzakatobuda? Dzakatobuda, dzinotombomira, saka zvinozononokwa manje nongoda ukasika kuti zvifambe. Ndo zvimwe zvezvamuri kuita muri kuno?
waitaka television Utindi TV yashata Otende Utindi TV Yaba kanjanda Uyaikane mbone Eutaka njanda waya Waita mukurumbira Ne Utindi TV Amakan komana Eta makumbo zopambiswa Wasina vana wavakuwana Wasina varume vororwa Nekuburikiza ne television Otende baba Nesuo tasimuka tarirai